Hi guys, welcome to Files TV. Muri sei kuma TV ese enyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java Panganai by Beth anyora paFacebook pake akati kana boss Scott akasa whinha ndoramba mukadzi ndozvaanyora. Munongoziva Scott akarohwa akadyiwa netriple C kumabvuku, saka ndozviri kutaurwa naPanganai, asi vazukuru vambuya nai ndavazviramba vakatanga kumutuka vachimunyomba vachiti aripo mumwe munhu wavo akati tibvire fesi inenge nyoka yasungwa Zambia. Mumwe munhu akati timu mabvuku haisi hove dzinoisirwa mahwemusi pachirauro kuti dzidyire wangu, uchaona they will humiliate you team rekumabvuku. Mumwe munhu akati dzikama ziguma rinenge mutswerendende wemazwinyu. Mumwe munhu akati kuramba mukadzi is a small thing kwauri, wakamboramba mukadzi remember, saka hatina basa nazvo, ramba kana uchida. Mumwe munhu akauya akati ukaramba mukadzi unochengetwa nani nhai iwe Panganai, sezvo iwe uri mukadzi wacho. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu akati ukutemba kuti mukadzi wako agoni kuverenga shone, unongogona kuti yanga iri prayer ongoti amen. Mumwe munhu akauya akataura akadedzera kuti iwewe Panganai hapana zvamunongofamba kamboita kupi kumabvuku. Unongoziva mega kumabvuku guys, Scott ndiye kumbodedza Mayweather vachitambisa mari, saka kumabvuku vakazviramba ende vachazviramba futi. Nyaya yavo yana Scott this time achabisa zvibhorani zvake muraimone, because vanhu vekumabvuku vadedzera kuti tichakuita, we are going to embarrass you, we are going to humiliate you. Saka Panganai paari kudedzera kuti kana Scott akadyiwa ndoramba mukadzi, vanhu vadedzera kuti makuda kuriga akatokuzivai. Confidence yese yauri kutaura unoiwanepi, because we know very well kuti muchadyiwa ende muchashaya kuti mowandepi. Tichaona ukamuramba mukadzi wacho. So guys, handizivi kuti noti kudi nezvataurwa naPanganai. Please comment down below. Don't forget to like our videos.